Angu ndichiri pakati pekushamisika the usual yainge yataurwa nemwana. Tapiwa aive kuseruka akabvati, so you're going to get chicken rib. And before he could finish, mimi akabvati vakabva taurana pamwe chete achibvati mango minute maid. To them, like everything was okay to them. Kwandiri wangu ndakamira ndakatitwi wangu hembe yangu iri flat kudai. Muviri wangu mukati ndaita kudidira sokuta kuzarirwa kushaya zvekuita. I think dai even maziso a Superman X-ray kuona aiona moyo wangu chita kutamba tamba sokuta kuruwa nyana so chita kuruwa mabhanangana kuti bhanangana wangu. Because ndaita calculation kakuti chicken wrap $3.50, minute maid $4, plus mvura yandainge ndazviodhera hwangu $5, ndaive neshortfall $2, ndaiwana ndiyanaende pa $2 wangu. From then ndakabva ndanyepedzera kudaira calls like hello, yes, no, like I said, ngatizviite, alright, okay, ngatizviite mangwana kwacho. Ndichibuda panze wangu ndichibuda panze paipa ndakatarisana ne service station yepuma wangu. Did you share your guita? Because I'm not better at Perry Puffon. At Perry, bro. Or Kupi. This row, Iko Kesh. 10. Chero, 5 years. At Perry, and bro, and Iko Kesh. When they're in the cash, they're in the pocket. Oh, they're in my t-shirt. Ah, no, but I'm Ponda Sugar. Ponda Sugar on your Friday. Oh, but I'm going to open Ponda Sugar on your Friday. California guys could die. Wow. Nakambo Gayaku. Shaika Banjimbo. Shaika so. Kutiza, why? Kurumu kwangu waiza kuziwa. Mugurupu ndai no buda. Ndai vandamu bloka wangu. Wapana kwa endu wana ndai ruwa echi gangst. But ndiri pakati pe kufunga izo zunga mandachi. Waka nchitarisa mwana kamira pati wangu. She was heavenly created wangu. I even a body structure kanaka like Coca-Cola. Itonga ka God's robe. Se sandi. Mwari vachirikuda wangu enge. Moyongo kaponya tso rwatsi waso kata ngambudai mwana mwanaka nakaudai vanda shingisa. Then I went through ikoko ndichisvika wangu ndini kata confidence mbijana wangu mwana achinditarisa maziso confidence yekumudza kuti handina mari yakabva yapera wangu ndakabva ndaita zvazvi zvinotaura navanhu kunyepedzera udzungaya kudai bata mapockets kudai kudai. It's like oh my god man, like I forgot my wallet chikumota chichichi. Ndichiri pakati pekutaura kuti kumota, but she was like, ah, it's okay. I'll pay, then you'll give me back my money, but I'll take care of which you come out. Was like, ah, it's okay. Moyo mangu ndaiti, okay. Ndukuno kupa $5 yako kumota. $5 yacho andisina. Nemota yachona, yandisina. Wangu.